If it had not been the Lord who was on our side, the psalmist says in the 124th chapter of Psalms, warm welcome to you all. It is a blessing indeed to come before the Lord in praise and honor for his mighty works. Our hope is that you become truly uplifted throughout all these services. Again, feel free to contact us for some free offers of Bible study guides we have in store for you. The secret to heavenly rest. Is God fair? Those are some of the themes we have for our Bible studies. We also have some lovely books for purchase, and I have here with me Making Bread at Home, as a range of simple and delicious recipes from your bread machine. Making bread has never been easier. Contact the details on the screen to get this book. We also have another free offer, Health and Wellness, Secrets that will change your life. This one is a free offer and highly uplifting when it comes to health. Now today, Pastor Jay Mavezere is going to be talking to us with the theme, Pedo Nekumusha. Let us pray. Shodo tenzi vari kumusoro kudenga. Tinokutenda Mwari nezori sabata. Tinokutenda Mwari nezororo ramunotipa. Tinokutenda Mwari nekuti munotida nekusingaperi. Charemba muchitibetsera Mwari tinzwe kusimudzirwa pamuchataura kwatiri. Patichakurumbidze Mwari tichikunamatai through music and worship. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Diani awo bandobungana pamberi pechi karo chamwari ono kuza Jesu ne maropa enenge bari kupinda mo Jerusalem aja basamange maropa bari kupinda mo Jerusalem aja maropa bakadawira msitara Jesu amwe bamo bachiri baduku bakanzwa sititi take maropa bari kupinda mo Jerusalem aja wasamwane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye abo bakanzwa zenjadamuto Jesu akaba parunyararo kuzorora moyo maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja basamane ne maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye bakaitamu basara Jesu wakana kukana pakanaka wachafara narini ne maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja wasamane ne maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye waponeswa wamila panyanza chitema kufa chesejapera rufaro jenarini maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja wasamane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye
kupindamo Jerusalema ja ne maropa enyenye divo pare kupindamo Jerusalema ja maropa enyenye maropa enyenye basambwa maropa enyenye. Nguwa yekunamata moyo unofawa twauya kuna Jesu ponesi wedu nekutenda twauya kuchishangu chedu ora pawa makaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa makaneta shakana kakuwayo nguwa yekunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa makaneta zvakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo nguwa yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yemunamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo.
kumutewera kweseko ndatidza kumusimbira ndotondera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu anditungamira rwendo rwesenguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwesenguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndinofarana Kristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwesenguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofarana Kristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwesenguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari Jesu anditungamira rwendo rwesenguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ari shamwari ndinotondera Kalvari ari shamwari ndinotondera Kalvari. Usoro wedu inyaya unoti nekuti tave pedo nokumusha. Tichaverenga vhesi redu kubva kuna Romans chapter 13 kubva pavhesi ya 11 kuenda pa 14. Inotiyo, and that knowing the time, that now is high time to awake out of sleep. For now is our salvation nearer than when we first believed. The night is fast spent, the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness, and let us put on the armor of light. Let us walk honestly as in the day, not in rioting, drunkenness, not in chambering and wantonness, not in strife and envying, but put ye on the Lord Jesus Christ, and make not provisions for the flesh, for to fulfill the lust thereof. May God add a blessing to the reading of his word. Now, tukutarira rungano gwatiri kupiwa pano napo achitaura kukereke yevaroma achitaurawo zvakare kwatiri pamazuva edu. Anoti sezvatinoziva nguva
kuti yava nguva yekuti timuke pahope dzedu. Zvakakosha kuti tizive, vadiwa vateereri, kuti tiri vanhu venguva. Hakuna chinhu chakakosha kuziva kuti a true Christian, mutendi chaiye, munhu unonzwisa nguva. Tikanzwisisa kuti tinofanira kunzwisa nguva, zvichashandura maitiro atinoita. Our actions must reflect kuti tiri vanhu vanonzwisa nguva. Ndingada kuti tizive tose kuti ukatarira even kuzvarwa kwaKristu Jesu, even kuzvarwa kuda tatoenda kuri, even kusikwa kweino pasi, tinototenda savatendi kuti zvakatorera Mwari 6 literal days. We are talking, when we talk of creation, tiri kutaura pamusoro penguva, tiri vanhu venguva. When you talk of the Sabbath, the rest, we are talking about time. Mukristu chaiye munhu ane a clear comprehension yekuti nguva chii. Kana uchitaura chitombi chaDhanieri kuti zvino wangoona musoro wegoridhe uchienda nesimbi dzose kusvika wasvika patsoka uchiona dombo richiuya, we are talking about time. Kana ungoenda kuna Daniel chapter 8 ukanonzwa Daniel achiti unto 2300 days the sanctuary shall be cleansed, unonzwisawo pachapter 9 kuti vatendi vanhu vanofamba nenguva. Haugoni kunzwisa kuti Kristu ndiKristu chaiye and is not an imposter if you are a person who has no sense of time, munhu asinganzwisise nguva. Saka kana tiri vatendi, tiri vanhu vanonzwisa nguva. Inzwai vateereri, chero kuzvarwa kwaJesu chaiko, zvanzi in the fullness of time he was born. Zvichireva kuti tiri vanhu venguva. Zvose zvingaitwa navatendi zviri mukati menguva. Kunzwisisa nguva, to understand time is everything. Variko vakambotifuratira, variko vakatitangira, vakakona kunzwisisa nguva kuti yaiverevei. Ndosaka tichisangana nemavhesi mukati meBhaibheri anotaura achitiwo Farao rangove guhu zvaro nokuti wakarega nguva yakatagwa ichipfuura. Even uchitaura pamusoro peupenyu hwedu, Job 14 noti makamutarira muganhu wasingatendegwi kupfuura. In other words, upenyu hwomukristu upenyu hwakagara pamusoro pokuziva chokwadi. I'm addressing the first audience that I'm addressing are Adventists. Even your very name suggests that you are a people of time. Muri vanhu vanonzwisa nguva. Zvakakosha kuti tinzwise nguva semanzwisiro atinofanirwa kuita. Now when you look at Paul here, anotisa zvatinoziva nguva. In other words, he's talking about the prophetic clock. Kuti inguva kana titara, if you compare the book of Daniel, the book of Revelation, inotitaurira zvinofamba kuitwa mukati menguva before Jesus comes. We know the stations that are arrayed in time. Tichiziva zviri pachena nguva. When we understand the prophetic clock, we become a target of the enemy of God and man. Tinova ma-victims aSatani. Satani haadi vanhu vanonzwisisa nguva. And it's another thing to know the time, and also another to know what ought to be done in time. Ndosaka Bible chitaura about the sons of Issachar, men who understood time and what Israel ought to do in time. Saka rega ndikutaurire hamamdikano kuti chikomborero kuziva nguva vakaropafadzwa vanozwisisa nguva. Zvikanzi nokuti tinoziva kuti zvino inguva yekuti timuke kubva pahope dzedu. Munoona dambudziko resangano, dambudziko romutendi ringanguva kusaziva nguva yokuvata kana kusaziva nguva yokumuka. Pane rumwe rugwaro Bible rinoti a little slumber leads to poverty. In other words, poverty has been a result of not knowing the right time to sleep. Now I want you to understand, my friends, zvikanzira zvatinoziva nguva kuti yave nguva yekuti timuke pahope dzedu. Munoona ndapotaura ndikati dambudziko romutendi kuziva nguva yekuvata nenguva yekushunura. Rakava dambudziko. Muponesi anga akavata mungarawa, akavata mupoti, vakomana vakashunura. Ini ndinofunga kuti they made a mistake. Kana Jesu avata nemiwo vatai.
muripo here sangano. Inzwai, kana Jesu avete chikomborero kuziva kuti inguva yokuvata. Vata kana muponesa akavata. You know, they deprived us of a great miracle. Kuti vakanga vakashunura muponesa akavata. Ndokuvazomutsa vachiti, Master, care us not that we perish. Hamuna hanya here kuti toparara upenyu hwedu hwava panjodzi. Ngaindikutaurire, havana kuziva kuti muponesi, he is as powerful when he is asleep just as when he is awake. Mwari wedu une simba avete, sezvaane simba akakotsira. You know, the side of Jesus, which is totally human, he was asleep, but the side of Jesus, which is totally God, was wide awake. If they knew that, they would have joined him in slumber. Vakavata naye. Nokuti vaiziva kuti simba rake haritumidzwi nokuvata. Ndimwari avete, ndimwari akasvinura. Simba rake harishanduki. Vanhu ndeichaiziva kuti kana mumwe rainyerere nyararamo. I want you to see something there. Kuti rimwe ramazuva dambudziko rinogona kuva rekusaziva. Number 1, nguva dzokuvata. Number 2, dambudziko rinogona kuva rokusaziva nguva dzokumuka. Inzwa muterere. Bible shoko raMwari kuti sezvatinoziva nguva, because we comprehend the prophetic clock and the calendar of God. Zviri kutituma kuti timuke. Nhamo yomutendi wenguva iyi kwakuri kuvata nguva dzisiridzo. Inorangarira rungano. Jesu wapedza achirayiwa unonokwira gomo nevakomana pabhuruku Kidron paGetsemani achida kunonyengetera, not my will but thine. And nipapo vadzidzi vaKristu vose vakavata. They slept at a critical time. Nguva dzimwe dzose, it's the only time that we hear kuti vose vakavata. They all slept. When Jesus wanted them the most, they chose to sleep. Vakavata. And it's so painful to appreciate that we often sleep when the enemies of God are wide awake. Vakavata. Mandu dzamwari dzakashunura. Even they were asleep, all of them. I want you to notice that Judas, were chosen to be the enemy of his very own master, was wide awake. Do you know when the enemies of God are wide awake, scheming against God's work? Listen to me. How can we afford to sleep the comfort of our sleep when the enemies of God are busy scheming against the children of God? We can't afford to sleep. Atigoni kuti tirambe takavata. Zvinotsvaka timuke pahope dzedu nokuti tinoziva kuti yava nguva yekuti timuke pahope dzedu. Hope dzinosiyana, hope dzakasiyana-siyana, but patichafamba nenyaya yedu iwe nzwisisa kuti dzako dziri papi, umuke pahope idzodzo. You know, I already see the grace of God, kuti sometimes He allows you to slumber even if He knows, but He is kind enough to tell you to wake up. Zvatinoziva nguva kuti yave nguva yekuti tishunure kubva pahope dzedu. Vakomana vakavata panguva isiriyo, when the enemies of God were. Zvikanzi vakomana, you can't even watch for an hour. Makoni waere kurinda kweawa imwe yoga neni. Regai ndikutaurire, a Christian is not safe an hour without prayer. We need to watch unto prayer. The days are evil. Takatenderedzwa navakomana vane uturu, navakomana vane hasha, vaigona kutinedza kunyangwe. Tiri vapenyu takashunura. Inguva yekuti timuke pahope dzedu nokuti tinonzwisa nguva. Vhesi inoenda mberi. Mabakwedza osvika osvedera, asi nousikuwo kana uchida kubvunza uya dzoka. Nai murindi nguva yeusiku. Inzwai vana vaMwari, usiku hwopfuura, matambudziko rinopasa azogarire kusingaperi. Mutauri Bhaibheri rinoti kuna mapisarema aDhavhidhi, zvikanzi weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Ndinoda kutaurirai vana vaMwari, tino usiku hwokufirwa navana, tino usiku hwokutorerwa nokukanyigwa mishato yedu, tino usiku hwokuti vatakabatsira votipfira kumeso, tino usiku hwokuti vaifanirwa kutisimbisa ndovotitiregedza, tino usiku
unohlisa uri pamusoro penyika. Tino usiku hwekuti avo vaifanirwa kutichengetedza nekutidzivirira, hozvo hezvo ndokutitaka, usiku unohlisa uri pamusoro penyika. Terera mutereri, wati hakuna usiku unogara wakadaro. Hakuna usiku unogara nekusingaperi, mambakwedza anouya. Hakuna dambudziko rinogara nekusingaperi, mambakwedza anouya. Hakuna dambudziko rinogara nekusingaperi, nguva daybreak will soon come. Saka hold on, joy comes in the morning. Zvikanzi the night is fast spent. Usiku wapfuura, tiri mukati meusiku. Ndaiona kavidhio kamwe rimwe ramazuva, mukomana akabata bheura achitema umwe kumusana, umwe achimanya nebhemba, anda bhemba pamutsipa, ropa richibuda panze. Ndikati Mwari, ini tiri mukati meusiku. This hour has become so dark. So very soon it's gonna be daybreak. Atisi kure nokumusha. Tinomufara nechunhu ichi kuti usiku hune misodzi mizhinji, asi Pisari muradhafutira kuti imi Mwari munoverenga madzungairo rangu, musodzi yangu haisi muchikaryana chenyu here. Ndi Mwari unoona matambudziko avanhu. Ndoda kutaurira na Mwari, hakuna udzvanyiri hunogara nekusingaperi, hakuna upambi pfumi hunogara nekusingaperi, hakuna chakaipa chinotonga nekusingaperi, hakuna mweya weshina unomnetsa nekusingaperi. Rimwe zuva Mwari uchazvisvitsa zvose pakaperera sarungano. Saka ine ndavadzipoa kuti tapedu nepakaperera sarungano, sarungano yerinopasi. Zvikanzi neshoko raMwari, the night is fast spent, the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness. Nyika yedu Isaiah wakamboiona akati great darkness covers the earth. Zvikanzi gross darkness the people. Dima rousiku riri nani pane dima rinofukidza vanhu. Asi chinondifadza yechi vana Mwari, zvikanzi panguva ino nyasha dzaMwari dzatipa mukana wokukumura mabhachi echivi, mabhachi edima, zvombo zverima zvinogoneka. Zvikanzi let us put on the armor of light. Hatibvisei nguo dzerima, tipfeke nguo dzechaedza. Munoona vana Mwari, uipi hwenyika asingazivi Mwari akaipa, kuipa kwake kuri nani pane kuipa kwouyo unonzi unoziva Mwari. Terrible. I want you to know kuti zvinogoneka kuti tichiti tinonamata, zvinogoneka kuti tine vatendi sezvatiri so. Mwari haana dambudziko zvikuru navanhu vanoziva zvavanoda, kuti isusu hatidi zvaMwari zvamuchose. But nhamo yaMwari vanhu vanoti tinotenda asi vasingaiti sezvinoreva kutenda kwavo. God has a challenge with hypocrisy. Zvinogoneka kuti tine madouble standards mukereke tirimo munyika. Munoona vana vaMwari, chikepe regai chifambe pamusoro pemvura, asi mvura ikatanga kufamba muchikepe ingozi. Umwe murume unoti I got so tired, muimbi a French musician unoti I got so tired and weary of the world and I ran to the church. But when I got to the church, I was so disappointed to find that the world was already in the church. We live in terrible times when the devil, Satan, wagara mukati mechurch. I would never forget an ugly experience, maybe an eye-opening experience that I once had. Ndaenda parufu years back, ndichinda parufu ndichinobata mavoko nokuti kwakanga kwafira. Ndiri ipapo kune vakomana vandaifamba navo vainditevera, ine ndiri mberi, vari kuna mbuya vechurch vakanga vari mberi kwangu. Saka mbuya vaya vachifamba vachidaro vari mberi kwangu, afirwa nomwana, mwana angatove nemudzimai, wakabata dangwe rake akarisa pachifuva. Mbuya vaya vari mberi, tose tiri kuenda kunobata maoko. Ini ndamira parutivi nokuti mbuya vaya vakubata maoko. Baba vaya pavanosumudza musoro vachitarisa mbuya vaya, chiso chavo all of a sudden chashanduka chaita semhuka, nekutyisa kwazara pachiso chavo. Hakati what's going on? Chii chiri kuitika? Ndobva vatarisana immediately. Mbuya vaya vekuchechi
vanoziva regatiti mai vedhoka kana kuti mutungamiri wedhoka chiswa chakewo ndobva chachinja. Namusipo vateereri, regai ndikuudzei, chiswa chako chose chachinja, zviso zvavo zvichityisa ungati imhuka. I have never seen something like that. Vachinja vachityisa kumeso. Baba vaya vafirwa nomwana, vakaisa mwana wavo pachifuva kudangwe ravo, ndobva vati ndiwe wauraya mwana wavo. Kuna mai vaya vekuchechi, mai vaya ndobva vati iwe nyama yake yemwana wako inodlika iwe, nyama yemwana wako inodlika iwe. Vakatarisana kudaro, ipapo vapedza kudaro, I said, what kind of a conversation is this? They seemed to understand the language that they were conversing with. But let me tell you, my friends, no pandakawishisa kuti vangadaro vanhu vari mukati mechechi, and yet vakapfeka nguvo izikali, nguvo dzerima. That's why Paul says, no, comrades, we cannot be between the 6s and the 7s. It's about time to fake. Zvinogoreka kuti vafundisi vari vafundisi, naivo ndivo vanotanga kutoenda kun'anga. Zvinotogoreka kuti vafundisi vari vafundisi, naivo vanonyora dzavakatemegwa nyoro pamiviri yavo. Zvinogoneka kuti vamwe vachisumuka vachiparidza, meso avo havana kuzora lotion kana Nivea, vakatozora mafuta eshato. Zvinogoneka. Saka Mwari ari kuti time is fast spent yakuti tirambe tiri mukati memabasa edima. Peter kune imwe nzvimbo unotiye nguva yekuita kuda kwechihedheni yakapfuura, achitora mabasa ose angawanikwa nyangwe mutsika dzedu dzatoramba nadzo. Pamwe unototi nekutamba chiramo. Mubvunzo wangu ndewekuti vakomana, takamira pakutenda here? Mukati memichato yedu takamira pakutenda here? Mukati memarelationships edu takamira pakutenda here? Mubusiness chakamira pakutenda here? Mumwe munyori unotiye, when the Son of Man comes, shall he find faith? I want to believe he's talking about faith among those of the faith. Vari mukati memba yekutenda. Zvikanzi let us put on the armor of light. Unoona chinoita kuti vanhu vafarire masimba edima, kuti havana kuhwisisa kuzipa nesimba rakaungana mumweya muchena. We have no clear comprehension yesimba riri muna Mwari. Ndosaka tifunga kuti zvatinopiwa kun'anga zvine simba. Even ministers, even varume vanohlisa vanoidentifayiwa naMwari. My question is, gentlemen, tichakamira here pakutenda kwokudanwa kwedu? Paul unombotaura achiti let us put on the whole armor of Christ. Adipfekei zvikanzi tigone kurwisana neuyo unotiwira. Nawo regai ndikudze vana vaMwari, pfekai nguo dzokugwa nadzo. Ndosaka achiti paverse chapter 6 Paul unotiye yavaEfeso unoti, finally brethren, be strong in the Lord and in the power of his mighty. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Munoona vana vaMwari, zvidzingi zvaSatani hazviperi, zvombo zvake zvavanoshandisa kuti gwisa nazvo hazviperi, but vakaropafadzwa vanopfeka nguo dzokugwa nadzo dzechaedza. Nemhaka yei, nokuti kana zvichivawira vachamira somusamamweri, zvichaswedera pedo navo, asi zvichatiza nenzira nomwe zvobva pamberi pavo. Regai ndikudze, ndosaka numeri achitiye kwaIsraeri hakuna kuvuka kana kun'anga, zvakatemwa naJehovha ndo zvichaitika. Musatya vana vaMwari, nokuti unotirwira vanesu vakawanda kudarika vanotirwira. Put on the whole armor of God. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Stand therefore, having your loins girded about with the truth, and having your breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, taking the shield of faith, wherefore ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. And take the helmet of salvation, the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching
application for the saints. You see, Paul understands. We are in the middle of a war, a great battle. You know, Satan, if there is something that Lucifer invests so much in, have you noticed whenever Christ would confront Lucifer, he would conceal his identity. Let me give you an example. One day, Jesus achifamba achipfura mune imwe nzvimbo ndobva asangana neumwe muchinda nemachinda akanga ane mweya china. Umwe wacho napo anofunza kuti who are you? Obva ati ndinonzi Region Takawanda. Just there. Why didn't Lucifer say, I am Lucifer? Why asina kutaura kuti ndini Lucifer? Because he had met with the chief of demons, Lucifer himself, but he conceals his identity. Why didn't he say, I am he? So, for example, I'll tell you, Israel should COVID-19. Vamota yakabikwa mulebu dzeAmerica nobva umwe akaitengesera kuchina vamoti no yakavhenganiswa kuchina ikoko ndobva yadini vakasanganisa and so on. We have these funny theories that are brought out to play. But let me tell you, ukaverenga, I've read a book called The Great Controversy. Pachapter impending conflict. It's not hero. Unosema Satan akafema. Kana Satan affair, these kinds, the air is filled, the miasma of gases, and viruses ooze out of him. Jakuti millions and thousands die by the pestilence. Satan, there is no learned scientist or doctor or politician who would point to Lucifer. Instead, even earthquakes, hurricanes, volcanoes, tornadoes, Jesus, you know what? They are acts of God, and yet they are not. These are acts of Lucifer. He is at work right now. He fills the air with the miasma of viruses and people die. He is the enemy of God and men. Rangarirai weanonotora muramazuva zvanzi vakomani tererai mundinzwisise imi muri vababa venyu diabhori munoita kuda kwababa venyu. So when the evil ones are doing something, even if it's true, good, the virus was created by man, it was created in the lab or whatever the case, but somebody must tell the world, somebody must stand up and tell the world, good, it's Lucifer at work. He is a murderer from the beginning. Muburai kupakutanga. Akakudzipanesa shungu dzake dzave dziri dzokukuuraya. Let me tell you, unouraya asingatsitsi. Tiri mukati mousiku. Ndosaka uchiona mhepo dzakasumuka zvikanzi even the harvest that is ready unoparadza nokukasika. Vanhu vachiri tondokohwa. Hezvotohwa mhashu dzasumuka nedini reAfrica dzapedza mbesa. Varimi vari kuchema. Ukaona I saw a video varume vakuru vachitiza mhashu. Ndiani unotiza wiza? Let me tell you, Lucifer is at work fighting against the sons and daughters of men. And very soon he would appear as if he heals our situation. And yet he is the one causing the chaos and disaster around the world. Australia, nobody is sufficient these days. No one can stop the fire, save the very arm of God. And indeed, in every crisis that faces humanity, God is the master of the situation. My friends, my favorite author says, in accidents and calamities, by sea and by land, in great configurations, in fierce tornadoes and terrific hailstones, in tempests, floods, cyclones, tidal waves, in earthquakes, in every place and in 1,000 forms, Satan is exercising his power. He sweeps away the ripening harvest, and the famine and distress follow. He imparts to the air a deadly taint, and thousands perish by the pestilence. These visitations are to become more and more frequent and disastrous. Destruction will be upon both men and beasts. Let me tell you, my friends, I submit it to you. Kuti
zvose zvakayo zviri kuwira vana vakomana vanhu zviri kuvawira nengari yei. Unoziva zviri kuvawira nokuti kune nhumbu yakawiswa panyika. Ndosaka zvakazarwa achiti zvikanzi farai wedenga madinzwa, zvikanzi nhamo kune vagere panyika, nokuti Satani dhiabhori nyoka huru yakandigwa pamusoro pako. Ndakutaurirai vana vaMwari, Lucifer is at work. Vana vachibhembana, Lucifer is at work. Ndakutaurira mutereri, zvimwe zvaunongoti migraine headache izvi zvimwe hautori musoro, zvimwe mweya yetsvina iri kukugwisa nokuti tiri muhondo. You know what? That's why James then says, uripo unogwara here pakati penyu. Hatitora piritsi. Mapiritsi tichamwa kana Mwari watitendera. But listen to me, tinotomwa actually. But listen to me, but the first point of call ngadaidze vakuru vekereke munamato wokutenda unorapa murwere. I believe in the power of God to heal. Let me tell you, my friends, sometimes your situation needs prayer. It may not need a lot of things. Dzimwe shoko reMwari rinototi kunaloka dai waiziva iwe nhasi zvinokunzira rugare asi zvakavigigwa meso ako. Nyika yazadzwa nedima, ungati inguva dzaJesu. Munyori wandinofarira unoti even the priests who ministered in the temple, they were like actors in a drama. They never knew. They had confused their calling and their appointment. They had confused what comes from man and what is permanent from God. Tiri panguva dzakaomesesa. Mwari ngatibatsire tisaite sekereke yazuro pakuzvagwa kwemwanakomana. Unoziva mutumwa wakatumwaka zvikanzi akaona mimba yogwadza zvikanzi ndokudzaniko kuti muponesi wozvagwa akatapura akakwidza akadzika akaenda Samaria akaenda Judea akakwidza akadzika muJerusarema nezve achishayiwa kuti ndokudzani kuti muponesi wazvagwa. Finally mimba mufana ave pashe akati audze vafundisi vakanga vari busy seeking money, seeking to please their own desires. Akati ndodza magosa maelder, he could not find anyone to share the good news with. Akutodzokera kuda Jesu akati mweya muchelo ukati mira iwe tarira pale vafudzi. Notice vafudzi vakanga vakasvinura when the conditions were necessary for them to be awake. Inguva yekuti muke pahope dzedu Mwari atiudze zvenguva nokuti nguva yapedyo kuti tiende kumusha. Mwari unotsvaka hwani wokuturira mashoko. Praise God. Panguva yaSamuel, look, the boy was asleep but his mind was awake. Ndosaka Mwari akataura zvikanzi Samuel mfana akamanya kumutara Ali. Ndoimwe mistake yakuita vafana. When God speaks to you, itandinonzwa taurai muranda wenyu wakateerera. But praise God, the lad was wide awake. In the middle of the night, he could hear the voice of God. So what is waking up? It could be the ability to hear God when He speaks. As my buzz was anointed, even the church, I must be clear. Zvimwe zvitendero zvitini mukuponeswa nokuti bhuku rinotaura kuti vamwe ngwarirai kusachingwa patafura dzavamwe. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Tarire pano zvikanzi let us walk honestly as in the day, not in rioting, drunkenness and chambering and wantonness, not in strife and envy, but put ye on the Lord Jesus Christ, and make not provisions for the flesh, to fulfill the lust thereof, the lust of the flesh. In why vadiwa vatereri zvinogoneka kuti tipfeke Jesu. Zvinogoneka, it's possible for us to be clad with the Christ's righteousness. Jesu angafukika nokuti vazuru vakamufukisa zvikanzi and they reckoned kuti these men have been with the Lord. Zvinooneka here kuti you have been with the Lord. I will never forget a little story, not really a story but an experience. When I was working muneimwe nzvimbo ndo kwachundura muno muZimbabwe. Saka ndiri kuita visitation yema members. Ndakusvika pano umwe musha
ndisvika pane umwe musha ndokona pane chimwana chiri kutamba chiri pagedhe pamusoro kwandevere pagogo ndevere kumajojo kwachundura ndokona kune kamwana kari kuslaida pagedhe back and forth kamwana kari kutamba kachinakidzwa karipo but pakakandiriba ndopakabva pagedhe kachimhanya kachipinda mumba with as fast as the legs could carry kachisvika mumba kachibuda but I could not hear because mwana ichi changotanga kugona kutaura kuti chiri kuti kudii ndobva ndaona chiri kudzoka chakabata gogo wacho ruoko mwana wamande ndobva ndati chiko nomwana mbuya vacho ndokugara pavharanda ndokutanga kusika ndikati kwai chino mwana chikanzi mwana ari kuti gogo mhanya Jesu wauya well I don't know why the child would think I'm Jesus. I don't know, maybe if the girl would hear me ndichingotaura kuti Jesu muchechi. But listen, the point is, can the world look at you and see Jesus? My friends, we are more than conquerors kana takapfeka Jesu. Hakuna hondo, misha yedu haichengetedzwi nokuti tamwaya munyu, misha yedu haichengetedzwi nokuti tapfungaidza, misha yedu mabusiness edu haachengetedzwi nokuti tachekeresa. Zvese zvedu zvinogona kumira, zvinogona kuendeka nengari yekuti tafuka Jesu. Vakamufuka mimvuri yavo ikarapa vanorwara, vakamufuka handkerchief dzaitogwa pamberi pavo dzikabatsira vazhinji vakaporeswa paugere hwavo, vakamufuka vakati silver and gold we have none, what we have we give you in the name of Jesus. Vakamufuka Acts 19 n'anga dzikapisa akata, dzikapisa zvimatenga nepiya, dzikapisa zvose zvadzadzina nemabhuku omun'anga zinata ikaparara musiwo. So I want to tell you, my friends, it is time we put on Jesus Christ. Ndakutaurirai, tapfeka Jesu, will be able to stand against the foe. Put on Christ, for he alone is the whole armor of God. He is the armor of God in order to withstand the fiery darts of the enemy. I don't know where I find you today. I don't know where you are in time, but I just want to tell you, my friends, kuti tikapfeka Kristu ndi zvose muna zvose. Kristu ndiye zvose muna zvose. Ndosaka uya achimba achiti, today the noise of battle, but tomorrow the victor song. But let your tomorrow, those who would sing the victor song, never fuka Jesu nasuno. Zvikanzi, take away the world and give me Jesus. Turn your eyes upon the cross and the things of earth will strangely grow dim. I recommend Jesus. Put on Jesus. For it's time to wake up from our slumber. May God bless you in your homes. I am praying for you. Right now, I will pray for you. Any other time, we are praying for you. Shall we pray? Gracious Father, tanga tichigwa Mwari mumabasa tichigwa vamwe nemtimwe inosungirirwa muzviuno vamwe namazango tichigwa. Toda kutenda Mwari kuti shoko renyu ratudza kuti aiwa ndezverima tinogona kuzvikumura tigwe takapfeka nguvo yokururama ari Kristu Jesu. Tibatsire Mwari tizive kuti hatichengetwi nezvinhu. Vamwe vakatidzidzisa kuti tinogona kuchengetwa nendani, vamwe vakatidzidzisa kuti tinogona kuchengetwa nemafuta nemvura, vamwe vakatidzidzisa zvakasiyana siyana. But Mwari wongwai kuti hatichengetwi nebute. Shoko renyu roti mutumwa waJehovha unodzivirira nekurwira vanomutya. And toda kutenda kuti takupfekai muponesi. Hakuna hondo dzichadibvisa for nokuti imi you are an all-time champion. You have never lost a battle. You are not about to lose the battle of my audience. Heal their situation right now. Nokuti Jehovah mchene ndimu munotigwira. Kana ine mukasatigwira ndiani uchatigwira. If the Lord is with us, who can be against us? And all things are possible in him whom we must put on. Toda kutenda Mwari because munoda kutibvisa nguo dzakasviba mutipfekese kururama kwa Jesu Kristu. Vanotipomera vangatipomera, but hatisisirisu vakurarama. We are a new creation. It's as if we have never lived. Ndoda kutendai Mwari nokuti hamuzorambi makanyarara muupenyu hwomunhu wakanditeerera tichinamata. Pindirai pose pano kudai and heal their situation. Fight their battles, for you have never lost a battle. In the Jesus name we pray that all may say amen. Ndiye Yesu wakaniponesa
ndakangenda ndiye Yesu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndairwara ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndakarwara ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndakarwara ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda